Hello guys, tukuchingamiza mchirungwa chenyu chama secret nama confessions. I hope you are having a wonderful Tuesday. Kumati mana nyika kwa muri. Mzora nasi tine nyari gaiti tangi ni nyede kutanga. Makadi anti hide my ID. So nyengu ya kambini kada ndimkadzi ane 22 years. 2021 ndaishanda pamwe pamba Harare. So mwanwe pamba hapa akati ndiperekedze kunoona mukomana wangu apa Joni. Aiwa takaenda zvakanaka. Tikasvika paya ndokumuona asi aiva neshamwari yake. Mukomana uyu akabvaudza friend yangu kuti aindida asi ndakaramba. Zvisinei ndakazobvuma tikatanga kufambidzana. So iye semunhu aishanda kumabhazi taionana ka1 pawiki. Pese paaidzoka kuZim apa ainge atondivimbisa muchato ndikabva ndatodyira pai. Akatoti handina mukadzi wandaive naye akahura akasiya mwana achiri mudiki akaroorwa nemumwe murume. Heye tuma stories. Ini handina kuzwa kuti ndiri kunyeberwa. Takazoti mava muna September nhumbu ikabva yabata. Apa ndaisaziva kumba kwavo. I blame myself. Ndikazvifunga nhumbu yadova ne6 months. Mava muna February friend yangu anga ava kuJoni akangofona achinditi Sawira munhu waukudana naye ane mukadzi. Heya ndakapairerwa. Apa hapana aiziva kuti ndine nhumbu. Iye mukomana ndiye aizviziva. Ndakazoda kutaura naye munhu uya kwakuramba. Fast forward ndakazosununguka mwana muna May. Ipapo ndainge ndakugara ndega kune rimwe location kure nevanhu vekumba ndichiita zvekutengesa maboiled eggs kumbare. Ipapo ndaigara necousin sister yangu. Pamwe pacho tichirara nekuswera nenzara zvinhu zvainge zvakaoma. Mwana avapo paya mukomana akaunza zvihembe tumanepis nechikafu akasiya ataura zvaanoda akaenda hake. Ndikanyarara. Ndakazowana basa parestaurant kwaboka. Aiwa life yangu yange yakufaya. Ndakugara ndega nemwana zvese zvaibo kwandiri. Ndikazonzwa kuti mhomuzi varwara serious vari Joni. Ndopandakabva ndagaya kunonyengerera baba vemwana kuti auye neni Joni. Hana kuramba nekuti ndaiti ndoda kunobatsira mama vari kurwara. Akazouya neni July 2023. Mama ndakazovaudza ndatiwa SA side kuti ndiri kuuya apa ndaiva ndisina passport. Ndakayambuka kumvura nemwana wangu. Zvisinei ndakasvika kumba zvakanaka zvinengei. Mama vakafara chose asi mararamiro avaita hana kundifadza. But chekuita painge pasina. Plan yaitodiwa kutsvaga basa kuitira kuti ndichengete mama nemwana. So ndaiti ndikaunza idea yebasa mama vaibva vapopota vati unosiya mwana nani? Iye anoyamwa anonetsa. Ndikati munosara naye vairamba. Mumwe musi vakasvika pakundibvunza kuti unoda kuzviita unofunga stereki. Ndakarwadzwa mufunge apa big brother yangu haishandi anongoswera achiteerera kwaita Masowe. Hashai kushamwari yangu yakazoti uya kuCape Town ndione mwana. Ndakauya akabva ati ndarwadzwa kukuona wakaonda kudai. Hauchadzokere kwawakabva. Chitodzosera mwana kuna mama uende kubasa. Ndakati regai ndivaudze kuti ndounza mwana. Ndakaita sendadena mago. Vakaramba vakapopota. Ndakaramba ndichiedza kutaura navo. Zvakaramba. Ndikaitawo give up. Saka takazoita plan kuti tiramwire mwana kuna baba vake vadzokere naye kuZimbabwe. Ndikanosiya mwana kwaari. Mama ndikavaudza kuti mwana aenda kuZim. Ndipo pavakazoita action yekunotora mwana kuMidrand kubhazi. Asi pavakapiwa mwana vakatengerwa chikafu nemadhaipa zvemwana but vakabva vatotanga kunetsa. Apa ndainge ndisati ndawana basa. Vaiti ndiri kuda mari yemwana. Kuvauza kuti handisati ndawana basa vanga vasinganzwisise. Zvisinei ndakazowana basa rekumaSomalian muna December. Ndikatanga kushanda. It wasn't easy because ndainge ndisati ndajairana nekalife kavo. So kubva pandakatambira momu vainge vakunetsa every week. Mwana hana chakati, hana chino nechino. Apa ndaitambira kupera kwemwedzi. Ndaipedzisira ndapedza mari yese yandinenge ndakachengeta. Pandakazoona kuti zvanyanya ndikavaudza kuti yandinenge ndakupai mwedzi iyoyo ndiyo yandinayo. Vakabva vambomira kukumbira mari pese pese. Zvino this year ndakati rega nditambewo varaundi nevamwe. Iyo pandakangovaudza kuti ndiri kutamba raundi, mari yandinayo ndeyekuti tipedze kubhadhara stand yenyu. Vakabva vatoita problem. Mwana hana hembe, mwana hana bhutsu. Ndikavapa futi mari ndikabva ndavaudza kuti count me out panyaya dzeimba yenyu yamukuda kupedzisa yacho. 1 August vakabva vabatwa nemapurisa nekuda kwemapapers. Ndikaburitsazve mari kuti vasaiswa mujere kusvika pakukwereta nepei yangu yese kumurungu. Mwedzi usati wapera akandipa. I was trying kuti vaburitswe mujere kuzonzwa namai vavanosiya navo mwana kuti
vane chikwereti che1200 chavasina kubhadhara pavaisiya mwana ikoko vachiti mai vake vari kurwara havasi kushanda. Munozva ndakapererwa uku renti yavo yaida kubhadhara futi. Zvese zvakamira ini yeti ndotambira less than 3000. Ndakazodzoserwa imwe mari pane yandainge ndaburitsa ndichida kuti vabude mujere ndikabhadhara rent, kutenga chikafu chemwana, kutanga zvekubhadhara chikwereti chamai. Vanosara navo mari ndobva yapera chisati chapera kubhadharwa. Vakazobuda mujere muya last week. Pese apa ndini ndichibhadhara rent yavo nechikwereti chiya, plus ivo vaitoda futi mari yemwedzi iwowo yekugara nemwana kwavaiita madha vaya. Zvino pane problem ndepekuti my mom, she doesn't listen to me at all. Vanotoona like zvese zvandaita vari mujere it's nothing at all. Asi she believes whatever my brother said. Akavanyepera kuti adyirwa mari nemalawyer, iye asina kana lawyer raakatsvaga. Now it seems like everything I do hazvioneke, asi when it comes to money ndopavanondifunga, and the problem is ivo brother yangu vanonanga munhu wese urwe, ende vakakunanga they will show you kuti hatikudi zvachose. Chero pamba pavanogara vana vanowirana naye nekuda kwepamuromo. Nhasi shamwari yavo yasenda meseji zvikanzi mai vako havatendi. Iye hafu muroi chaiye. Tikati ko chii chaitika? Hanzi mwana amhanyira shamwari yamomu. Ivo momu kwakuti usavamhanyira. So hanzi ndazovabvunza pafoni cause time yazvaita was busy. Hanzi vatotanga kuvashauda vedwe. Ndipiwo advice. Handichazivi kuti ndodini vanhu vakuru vasingagoni kugarisana nevamwe. Vakutondipa stress izvezvi. Ndiri kungoshanda asi pay yacho hapana kana chandotenga nayo cause mabills avo ndini ndoita take care. I'm tired vedwe. Kuzama kuda kuvaonesa havatodi kunzwisisa. Musi wacho vakabuda mujere chaimo, hanzi waudzirei shamwari yangu kuti ndabuda mujere. Ndiye akutondiroya iye. Kuvaudza kuti hazvinzi haro, chero akakuroyai munhu ndozvaanoitwa here. Vakatonditi haunzwisisi ndosaka uchigara uchinetsa nebrother yako, ndiwe uri wrong. Vedwe sometimes ndinombozvibvunza kuti why ndakazvarwa mu this kind of family. Vanoda kuti wese wavatukana naye neni ndipindire. I don't like that. Ndodiko nai vedwe. Basically this is a toxic family. Ndoza kuti mazvinzira moga mama vanoshandisa munhu, vanogara vachikumbira mari, vanochengeta mwana. Solution yandinongotaura ndeyekuti dzimwe nguva kutora mwana wako ugara naye ndozviri nani. Womuendesa pachipreschool kuti henyu munogara stay in. Asi ingadai mamusingagari stay in mukagara karumu kenyu. Because kuda kutarisa kuti mari yacho yamunongwana tongoche 3000. Yose kana muchitumira kumba zvinobatsirei. Zvangofanaka nekuti mugare padhuze nekubasa muzvirumu zvenyu zve800, mwana mumuendesa kuzvikoro zvake zve600, mutengo zvigrosari zvenyu zve500, muchitokwovanisa zvakadaro muchingoenda musiyana nevanhu vari toxic, because these are toxic people and they don't appreciate. I don't know kuti imi munofungei kuma comment section. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Vatete, munofara here? Yangu yekusada kusarira segosi rimwe gore rakandipinza muna taisireva. Vatete, pakatenga muvakidzani wangu mai Alice mudziyo mumba inoti masofa, firiji pamwe nechitofu kamwe chete. Vatete, ndakanzwa senge ndasarira. Imba yamai Alice yaingova ground rebhora. Vatete, musina chino, vana vaitokavirana bhora. Saka pakasvika truck raiva rakazara kuti shak nefurniture. Vatete, ndakatanga kunzwa kuzarirwa, kunzwa kuti pamoyo pangu paita chigodo cheaizi chasvika chikati ndi pachesi pangu. Ndakazongovakorokotedza, asi mukati memoyo wangu ndainzwa kutsva, kuita senge moyo wangu uri kuveserwa moto chaiyo. Zvisinei, mai Alice vakati vaizonzwa vamwe vavo kuti kwaidiwa an additional member here. Tete nechimoyo ndaingoti dai zvikafamba ndaiva nezvipande zvangu zvandaida kumbofara. So yaiva pfungwa yakanaka chose. Ndaitoziva kuti kujoina club iyi kuchandisimudza zvamuchose. Saka mai Alice vakanditi club yavo haitori manew members pakati pegore, uye ndaifanirwa kuapply kana ndikaitwa approved ndobva ndajoina. Asi mai Alice vainge vandisimbisa vatete kuti vachazondireverera kuti ndipindewo muclub. Gore rimwe rakatanga, Fushai Club yaivhura mabhuku ayo muna February, ndipo paiendawo majoining fees nemasubs. Vatete, taiva tiri 9. Well, vandakaona physical nemeso angu vaiva 9, asi mubhuku maive nemazita 10. Kuti paiva nemunhu aivajoina nezita reumwe munhu, vatete ndikakudzai kuti treasurer aimanage mabooks aingotudza kuti shuvai zita rechi10 ati anoda $3000 achaidzosa neinterest. Vatete, mutemo weFushai Club waive kuti munokwereta then mozoidzosa ine interest. Takachovha tichibhadhara masubs every month. Tava about 7 months ndirimo muclub iyi. Vatete, ndakatanga kurota weird
dreams. Ndaiti ndakavata ndairota tiri 9 takagara ine circle takabatana maoko takapfeka zvitema from head to toe. Nechepakati pecircle paiva nemukadzi ainge akazvifukidza muviri wake wese neblack kuda kuzama kuona kuti ndiye ane mukadzi uyu aizvifukidza fesi yake tete. Kuhope uku ndaitorota ndichigamuchidzwa mari chitsama chakati zvichinzi ukabvuma zvatiri kuda chero chose chaunoda uchachiwana. Hope idzi dzairamba dzichidzoka pano neapa. Zvairevei zvinhu izvi? Muspiritual world ndairota, asi muphysical world zvinhu zvakatanga kundiomera. Kuoma zvekushaya kuti nhamo iyi yaive yabva nekupi. Ndakatanga kukwira makomo ndichinamata ndichiti Mwari, reveal the source of my problems. Maasles angu vatete akatanga kumira. Zvinhu zvakatanga kuoma zvekuti dzimwe nguva ndaigona kuita 3 days ndisina kana cell. Mumabhuku mune 00. Vatete ndakatanga kuzvibvunza mibvunzo isina anopindura, kufungisisa kuti zvinhu zvangu zvakarambira papi. Mamembers eclub yedu akatanga kuti vandiite bail out, asi moyo wangu ndaingonzwa uchindirambira. Ndakazobuda mufusha club yacho pakabatwa 10% admin fee. Ndipo pandakatanga kurota ndichirwisa the same members vakapfeka mablack gowns kuita kudzinganiswa chaiko. Pamba pangu paimuka pane ma-strange object, zvinhu zvakasungirirwa zvima different shapes and colors. Spiritual war iyi vatete yakatomboita for a long time ndichingonzi bvuma tikupe mari. Pandakazoudza mufundisi wangu kuti ndairwisa akabva nditi taifanira kunamata zvakasimba kwemazuva 3. Mwari achatirwira. Vatete takaenda kugomo tikanonamata zuva re3. Ndakawana ndakaisirwa murabaraba wemeseji pagroup refushai randaiva ndiri ndichiudzwa kuva ungrateful kwandainge ndiri. Vatete mufundisi ndiye akazotsanangura nyese kuti ndainge ndajoina zvinhu zvaizondiparira. Club iyi yaiapia kunge clean, asi deep down ndainge ndabatiswa madhaka masikati machena. Ndainge ndoda kujoiniswa dark kingdom, zvinova zvaizondinetsa mangwana. Zvakandipa kufunga kwakanyanya. Who was the 10th person? Aita nezvei uye aigarepi? Was she a mystery? Vatete izvezvi club yefushai vakatoita marounds emota, asi vatete ndakadzidza kusachiva zvinhu zvevanhu. Handisi kuti fushai dzese dzinoshereketwa vatete, kwete, asi nangu ndanga ndapindana nevakaipa. Asi ndinongotenda Mwari kuti vakakurumidza kundinzvengesa. Nanhasi mai Alice havadi kana kundiona, mota handina, mumba hamuna furniture zvino, asi vatete ndinovata hope dzoumambo. Ndinongotenda Mwari nekundionesa zvakavanzika pachiri pedo. Ndingadai ndichichema izvezvi. Tazvinzwira toga. Handizivi kuti fushai club ndeipi. Tiudzei kati updatei. Kune maclub anoifusha. Munenge muchifusha mari here? Fushing money, mufusho wemari. Zvinhu zvinyowani izvi. Tipei madetails. Fushai club, it's called Fushai club. Okay, tisati tapinda munyaya inotevera. Guys, ndadzoka zvekare. Nhasi ndoda kukuudza action 1. Bhaibheri rinotaura kuti there are seasons of life. Season to be born, season to die. Season to be happy, season to cry. Pane ma-seasons akasiyana-siyana eupenyu. Your dear wife, your dear husband that you love so much, your dear children, your dear mom back in Zimbabwe, your dear sibling, vaunodisisa nemoyo wako wese, is the best candidate for the grave. Hapana, no one is immune to dying. Ndadzoka zvekare ndichikukurudzirai kuti ngatitorei diaspora cash plan. Tisazoyeuka bako kwanaya kwakunaya toti maiwirega titsvake boko. No. The time is now. I'm coming back to you. I really need you guys to pay attention. If you live out of the African continent, toda vanhu vanogara out of the African continent, please click the link before and get a quote from Diaspora Insurance. Madzimai, vana mama, vana gogo, vari kuona channel inoi. Ndokumbira kuti mukonqosele vana venyu vari kumhiri. Vatumirei linki kuti bayai chinhu ichi muchijoine. Because that day we don't. Ndokuudzai, that day is coming. Day iroro rinosvika. No one is, the future is not guaranteed. Tomorrow is not guaranteed. Let's make hay while the sun shine. Handiti, ramangwana redu harizikanwe, asi chakangonaka kugadzirira. Varume havawanzofarira zvinhu zvakadai. Murume wangu akambopuwa quotation. Svika tokupa 15,000 akati, sorry my sister, we are not dying anytime soon. Varume havambooni kukosha kwazvo. Imi vana mai, vana mama, women, my wives, sisters, do it for your brother. The wife, do it for your husband.
do it for your family. Okay, let's do this for your family. Alright, musarega kuklika link iri pazasi. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete, ndakumbirawo foni, saka ndinokumbirawo kuti muvige zita rangu kuitira zvisambofa zvakazikanwa kuti ndindanyora nyaya iyi, zvingakonzera bopoto mumusha mandigere. Vatete, ndakakura muchechi inoveura musoro zvese kuvakadzi nevarume. Chechi iyi inotendera zvakare barika, zvekuti murume mumwe chete anogona kuita barika revakadzi chero vangasvika vapfumbamwe, chero 10 vanosvika. Kazhinji kana uri mwana akakurira muchechi iyi, vatete, unongozoita barika kana uri murume o kana uri mukadzi unozongoendawo pachipare. Vatete, zvinhu izvi zvitori normal muchechi medu. Vanasikana vapedzi zvikoro kazhinji anenge atorodzwa atoenda kumurume. Kazhinji kuenda barika ukaita iwe maiguru kunozouya trailer kumashure kwako. Tete, chinondigwadza zvakanyanya ndechekuti ndiri kuzvarira pasi sembambaira, vatete, nemhaka yekuti hatitenderwi kumwa mapiritsi ekuronga mhuri. Vatete, ndikakudzai kuti ini ndine makore 10 asi ndine vana vakavata pasi. Mumwe chete ndiwo wandakazobatawo maoko. Tete, vana vadiki vari kushayika pakusununguka apa. Hapana pazvinotaura sokuti hatitenderwi kuenda kuzvipatara. Munhu anongorashiwa, vatete, kuita senge pari kurashiwa imbwa. Ndinorangarira pakashayika mwana wangu wekupedzisira, vatete, ndakanzi ndisaridza mhere ndisacheme. Mwana haana kuunganirwa asi anga atoti samu adova nemazino. Vacheche ndivo vatinoziva vasingaunganirwi. Mwana akangoputirwa ari mujira. Murume wangu pamwe nevamwe varume vakangobuda naye usiku. Vatete, chandinoziva, mwana akavigwa kwamutasa kumakuva, asi pane guva rake handipasivi. Apa mwana tete akafa nechirwere chinorapika. Akaita mabayo zvekuti dai ndakamumhanyisa kuchipatara angadai akararama. Zvinotodi chechi isingatenderi. Ende sandi mwana wangu woga akavigwa nenzira iyi, vatete, vakatowanda. Ndakazvinzwa nemadzimai kuchechi achizvitaura, asi hatibvumiri kuzvitaura pamhene kana pachena. Zvichinzi mhosva hazvitenderwi. Vatete, zvinosungisa zvainzi munhu anofanirwa kuitwa mapepa akakwana okuti avigwe zviri pamutema. Manje kwedu zvoitwa senge vari kupocha nzvimbo dzekanzuru. Pari zvino ndiri kwaMutare uye ndaneta neupenyu hwandiri kurarama. Pandinosvika makore 35 ndinenge ndabara rungani. Ndiri kuda kutiza nditange upenyu hutsva, asi tete handizivi kwekunanga. Kukereke handikwanisi kuendako sokuti ndiko kutori neudzvanyiriri hwakawanda. Ndinobva ndapiwa zita rekuti muhedheni, vatete, uye mhuri yangu inobva yandifuratira. Chero hapo pakaita anoziva kunochengetwa madzimai, vatete, ndinoda hangu. Chandiri kuda kutiza upenyu hwandiri kurarama pari zvino. Kana kuri kushanda, vatete, musandityira. Ndakagara pamusha pandakaroorwa, vakadzi ndivo vanonyanyoshanda. Tete, baba kazhinji havana basa ravanoita akanyanya. Chero ndikawana basa rekuti ndinoshanda nemwana wangu, ndinoda hangu, vatete, nekuti ndikaramba ndiri pamusha apa, vatete, ndaona ndafa chaiko ndichisununguka. Gore mwana, gore nhumbu, hachisi chinhu chekutamba nacho. Vatete, ndapota ndibatsirewo. Nhamba ndokupai dzechimbudzi, asi munofona, asi mukadzwa dzadavirwa nemurume musataura zvakawanda, ndingazopinda sekwende. Guys, the most painful thing is kurambidza munhu, kuchema. Tisataenda kune mamwe mapractice anoitwa nemachechi. Kurambidza munhu kuchema, up to now ndinoziva kuti sisi vangu pakavigwa munhu wavo vakarambidzwa kunoona, vakarambidziwa kuchema nekuti culture. Asi culture iyi inoziva here kuti in the end munhu anoita depression. You are going to be depressed from the loss of your child. Nekuti unganzi mwana wako afa, mwana anobuda akaputigwa negumbezi, unovigwa secretly. Mai havatozivi kuti mwana avigwa papi, worambidziwa kuchema. Munoziva chinhu chinoi depression? Munochiziva? Tiverenge nyaya inotevera. Tete, nguva yatakatarisana nayo inondirangaridza pfumvu yandakambosangana nayo, kwete kamwe, kaviri, orutatu, asi rutatu rwese. Tete, mufamily ndainge ndatozikanwa kuti njere dzaatipa hadzidhonzi, ari slow, anofungira kure kure, hameno akatodza ani udofo. Tete, hazvisi izvi kuramba wongoita sit for my national exams gore year in year out uchibuda nemakapu oga oga. Saka pamaflats pandaigara, vatete, ndainge ndatowa nekasonga ndaimbira unogona enda kucollege. Chisongo ndainge ndafomerwa each word
richimirira symbol yandinenge ndabuda nayo. Abereki vakati bodozvo, mukunda wedu ari kuita madistractions mazhinji, asi pamba haangagara achibva ndokutoendeswa kune imwe private college yevasikana yaiva yemhando yepamusorosoro. Vatete kwaitobhadhagwa mazimari ekuwanda. Vatete chavaida vabereki vangu ndechekuti ndisangoita birth certificate chete, asi ndiyo necertificate inoratidza kuti ndakambopfuura nepamusuwo wechikoro. Zvisinei, ndakaiswa paboarding chaipo vatete, zvichinzi nguva iwandire kumabhuku. So ndakatengerwa zvose zvingadiwa kuti mwana apedze term yese vatete. Havo vabereki neni kuboarding, mama nadhedhi vakati ndidzidze nesimba ndivadadise. Mashoko avo akandibata tete, ndaidawo kuzodadisa vabereki vangu vaizama kuti ndiwane chandinobata mukati muupenyu, asi hamene zvingoitika. So kuzama ndaitozama, handiverengi pavanhu vaitamba nemabhuku, asi zvaingoramba vatete. So ndakasvika pagirls college apa, ndikasvika ndikaita befriend musikana ainzi Messi. Messi waidambura chikoro, stream yese aizikanwa kuti class position anenge akachibata kuti tsve. Stream yese zvakare vatete ndiye ainge aine first position. Sezvo ndaiva newcomer, vamwe pavaida kunditamba chinyunyu, Messi akamira neni tete. That's how we became friends. Ndikakuudzai hazvo kuti chero Messi aiva bhobhojani pachikoro, ndaisaona kuverenga kwake zvinoenda mberi. Zvimwe pada ndevaya vanhu vari naturally intelligent. Form 3 yakapera, Form 4 tikaregister kuti gore parinopera tinyore national exams. Ndakavunza Messi kuti aimbozvifambisa sei, akati zvinhu zvacho zvaida kuti ubalance. All work and no play makes one a dull person. Vatete ndikakuudzai kuti ndakashaya kuti zvinoreve, akanditi kune kwaimbonotamba ende ikoko ndiko kwaipiwa gift rekugona chikoro. Akati hatsananguri zvakawanda sekuti ndainge ndisinganzwisise, asi kana ndazojoina zvizhinji zvaizojeka. First term yava pakati nepakati, paiva nebhavhadhe rangu. Messi akanditengera pijama seti yeredhi ndokubva andipa dress nering. Manheru emusiwo ndakarota ini naMessi tichiita senge tiri kubhuruka zvekutoona kuti chikoro icho chasara. Destination yaita kunge tainogumira pakati painge pane mvura. Vatete ndakangotanga kuita weird behaviors, kuswera ndakavata, kungova nemapowers asina explanation. Ndikakuudzai kuti taiti kana taenda kuninga uku tainosangana nevanhu from nzvimbo dzakasiyana-siyana. Vamwe vacho vatori popular, ava vari kunzi mainfluencer mazuva ano, masocialite. Chikoro ndaingova fair, not intelligent, no. Messi akanditi kuti gift rangu riunlockwe ndaifanirwa kuuya nablood sister wangu Major kuti ive full circle. Vatete ndakavhara holiday yaApril tikaenda kuEaster holiday. Easter holiday vanhu vanofamba vachienda kumachechi akasiyana-siyana kunoshumira nekurumbidza tenzi. Vatete tiri kuchechi pakanamatwa kusvika ndamanifesta kuti ndainge ndava kumusiya akadaro. Queen ainge andituma kuti ndiuye naye nezvimwe zvakawanda tete. Ndizvo ndakazozviudzwa nemaparents angu. Aiva aindirekodha zvekuti dai ndisina kuratidzwa neevidence ndaizviramba. Second term takadzokera kuchikoro, Messi ainge asachandifarira chose. Aiva kuisa distance pakati pangu naye, from great friends vatete to great enemies in an instant. Third term yakasvika, ndaive netimetable yangu yekuverenga. Mazama akasvika ndikanyora, ndakamanager kuscraper 1B ne5 masi. For someone ainetsika nechikoro vatete, pamba pakaita mhemberero huru, asi ndakakumbira vabereki kuti ndiite mabasa angu emaoko sekuti zvaishandisa brain zvanga zvisiri zvangu vatete. Izvezvi ndakaita course yangu ende ndiri kutorarama. naMessi hatina kuzomboita ukama hwakanaka sekuti ndakamutadzisa mishini yake. Kune vari kunyora national exams, dzikamisai hama musapinzwa munyatwa nezvinhu zvamusingazokwanisi kudzimura mega. Ini Messi wangu wandijoinisa zvinhu zvakaipisa zvedark world zvandaisagona kuzobuda nazvo. All the best kune vose vari kunyora bvunzo. Nhombo nema-anointed pens hazvina wazvakambobetsera. Our education system in Zimbabwe is for the academic child. Saka if you cannot have 5 O levels, you won't make it in life. Ndo education system yedu. Kuno South Africa ndakaona kuti vane zvimwe zvikoro zvekuti kana mwana wenyu asiri in academic anoenda kuchikoro, anodzidziswa maths light kuti vagone kucalculate change. They empower the kids. I wish we had something like that. Vanonodzidziswa ine ichinzi technical, ine iri technical. It's a high school but iri technical. So vana vasiri academic, they are catered for technical high school. Yavanodzidza zvinhu zvemaoko
vachidzidziswa nemaths light in the end kuitira kuti vana vagone kuenderana neupenyu, because think of it, pane vanhu vazhinji vasingagoni chikoro. Saka what are we saying? Tiri kuvasiya here because havana at least 5 O levels. I wish we had an education system include everyone, vanogona nevasingagoni. Ndangozvifungidzwa hangu panyaya yekuti mwana awane kukavurura nekukavurura. Pamwe pachona mwana anenge asiri academic, because ndinoona sekuti chose tofanira kuperera kuuniversity, chose tofanira kuperera college, but that's not life. Can we have zvinhu zvakasiyana zvinoketa for vana vedu vakasiyana siyana? Alright guys, ndauya kwamuri zvakare ndichikurangaridzai nyaya yekufabsa. At the moment Starlink yadzika kubva ku300 kusvika ku280 for new clients. Chenyu chamunongoita kungoshandisa code yandichasiya, muvaudza kuti muri kuda Starlink, handiti mabva kwandiri. For project management, aiwa progress iriko iri kuitiwa. Handakakuudzai kuti kumba kwedu kwainge kwavakwa nabuilder asina musoro vedu weka. Ndichainseta mapicture, vari kugadzira. Even mama vakanditumira message vakati varume ava professional, they know what they are doing. I'm going to insert the pictures so that you see what I'm talking about. Vari kuita basa rakanaka zvisingaiti, ende vanga vangotaura kuti as soon as ivo basa vachapedza, ini kubhadhara ndichazobhadhara kana mari ndaiwana. Imagine, makazvionevi zvakadaro. Mabhiridha atosimboita isusu vanenge vachingoti tikuda mari. I remember previous builder anga achingoda mari pasina zviri kumboitiwa, but because unenge usiko, unenge usina munhu anenge achitarisa. Saka imba iri kurinovetwa zvisingaiti, ende zvese zviri kufamba zvakanaka. Kana kuri kuti mune maproject amuroda kuitirwa, aiwa vanokuitira iye zvino. Kune dzimba zvakare dzavari kutengesa nefamu ravari kutengesa, mafamu avari kutengesa ari kuita iwo $25,000 maplot. Pane maplot 2 ari kuita iwo $25,000. Ndokumbirawo kuti mutaure navo panhamba dzandichasiya. maZimbabweni tiremember kuti ndakati chii, hatitumiri maconfession edu kumabusiness people, we need to respect them. Handiti alright, regai tipinde munyaya inotevera. Vanhu vanobatwa chibharo nemadziprofita inomutsa maronda anga apora. Tete unenge uchifunga kuti wapora, izvo kana hauna kumbobvera wapora, asi kuti wainge wakaviga pain pakadzikadzika. Inozoteerera nyaya yakadai, it all brings everything all together. Mugore ra2014 ndakarwarirwa nemubereki, ndaiva grade 7 papo tete. Mama vakangotanga kurwara zviri mysterious, uye taigara kumusha ini nababa namai. Mukoma wangu nasese vainge vatoyaruka, vasingachagari pamba, vatova neupenyu hwavo nedzimhuri dzavo. Sisi vekukwekwe vanga vandipromisa kuti kana ndapedza kunyora grade 7 form 1 vaizonditsvakira nzvimbo pakwekwe, hai ndodzidza mutown. Vatete baba vangu vakazama zvese kuti mai vapore vararama. Pamba pakatanga kuuya different faces dzichiuya kuzorapa mama, kubva kun'anga, mapostori, kusvika kune vaiita zvemapipi. Neudiki hwandaiva ndiri, vatete ndakaona zvakawanda paurwere hwamai vangu. Pamusha painge pane mombe, vatete dzakazara danga. Danga rakahafuka richibhadharwa nevamwe vataitoona kuti uku kukara. Umwe musi kwakauya umwe muprofita aita zvemapipi, zvemasaramusi. Wakauya muprofita akaklema kuti ainge abata nyoka vatete. Nyoka yacho akati anoenda nayo unoipisa mberi. Kwanzi ndikaipisira pamba inosiya huni. Vatete muprofita wemapipi uyu akapinda murumu mangu mandaivata, akandibata chibharo, akangoti ndikataura chete aizondirumisa nenyoka yainge abata pamusha. Vatete umhandara wangu wakaenda nerombe raizviti muprofita. Apa kuti ndiudze mama kuti ndizvo zvainge zvaitika vatete, ndakatya kuti vaizowedzerwa kurwara, ndakanyarara. Akazoita kuti gure rose ribude pachena ndisisi vangu pandakaenda kuholiday. From a bubbly child, ndaiti kana ndikazvifunga vatete ndaingoita hasha dzandisingazivi kuti dzaibva kupi. I feel like zvinhu zvakadai zvaisafanira kuitika kwandiri. Mama vakazoendeswa kuchipatara vakapora. It turned out kuti painge pasina kuroiwa, vainge vaita anemia, vakarapwa vadova 5. Sisi vakazonditora vakaenda neni kukamba yemaporisa, ndikanoita police report. Muprofita akazosungwa akatoenda kujere. Up to this day handidi kunzwa chinhu chinonzi muprofita mberi kwangu. I feel like vese zvavo vakafanana, vose matsotsi. Mama blames herself for kurepa kwandakaita, asi ndinoti vaigodi, vaida kuzama kurarama pachitsvakwa
different faces. Dai kwaiswa mutemo uri stiffer kunyanya vemachechi nemafake prophets vanonyepera vanhu vachiita mabasa akaipa. Saita example chero life in jail, sokuti unenge wauraya upenyu hweumwe munhu, hwangu upenyu hwakavhiringika. Takazonzwa kuti nyoka yaiti yabata haana mbobvira yabata inyoka yake yaifamba nayo mubhegi isina mazino achinyepera vanhu kuti anoita zvemapipi. Ndizvo zvandakasangana nazvo tete. Alright. Tanzwa nyaya iri panapa. Ndoda kuti guys kuvanhu vazhinji vanondinyorera ndoziva kuti munobhelieve we believe in different things. But in some cases kana munhu akarwara ngatingomuendesai kuchipatara. Munhu anosvika pakufa. Munhu anoita anemic. Pane zvimwe zvinhu zviri clinical zvinoda mushonga. Pane zvimwe zvinotoda ma-antibiotics. But ndinoona sekuti tinonyanya kutsvaka muroi. Even madays HIV piper, vanhu vakawanda vakafa tichitsvaka muroi. KuAfrica ndoziva kuti munhu haangorwari, munhu haangofi nekuti nguva yake yakwana, munhu anofa nekuti ari kuroyiwa, munhu anorwara nekuti ari kuroyiwa. Asi nezi age yedu iyo yatiri, guys, ndinokumbira kuti kana kuri kuti marwarirwa kuendaisa munhu kuchipatara, hamumbonoroyiwi kuchipatara, munotopiwa mushonga, motomuka kubva kune vakafa. Handiti ingadai Mwari atibatsira tidzidze kuva vanhu vanoda kuenda kuzvipatara. By the way, alright. Ndikuona kuti nguva yedu yafamba fani. Ndanga ndichishuwira kuti tiendere mberi asi regai tigumire pano muzuva ranhasi. Pana mama vari kuti vari kutsvaka mwana anogara kumusha, mwana asina vabereki, mwana asina bhutsu, mwana asina fees, mwana asingazivi kuti ramangwana richabvepi. Vari kutsvaka mwana akadaro. Ndinokumbirawo kuti vese vanoona channel inoyi vanenge vane hama yavo hatisi kuda ivavo. Nekuti because munotoafoda internet, it means you are able to take care of those kids. Tiri kutsvaka gogo asina kana mwana one ari kuSouth kana kuti mwana one ari kuHarare anoshanda. Like really desperate situations. Ndozvo tiri kutsvaka number one. Number two, kune vaya vanouya nenyaya dzavo vachikumbira mari. Imbondiviraiwo tsitsi vanhu vaMwari. Vanokumbira rubatsiro vachiti ndakazodai ndikadai. By the way, hatina mari. We still have kids who are orphans. Vasina mai. Imi mutori nani munoraiswa nemasingle mothers. Kids who are vulnerable. Kids who are suffering. Vasina mai, vasina daddy. Vari kutsvaka mafees. Saka ndinokumbira kuti mumbomira kukumbira. By the way, imbomirai because munotiisa paposition yakaoma fana. Nditozivi ndoitawo sene because munenge makawanda kutsvaka mari. And I usually got a due date. One thing about you guys, mune due date. Mondirakidza imi. Munozokumbira kuti due date kuti zvaitobvira zuva riviri ndaibata. Ichibvepi? Life is difficult. We are struggling. All of us we are struggling. Saka ndokumbirawo kuti tisazoramba tichikumbira tine madue date. Mune mutondisawo panguva yakaoma. Dzimwe nguva handipinduri zvangu ndozvinyararira. Because handina, I have nothing to give you. Alright. Alright. Vanoda got milk iripo haisati yapera. Tinokutendai guys nekuona chirongwa kwamaita. Tinokushuvirai zvakanaka. Muende kumabasa, munoshanda. Kune vanorwara, please seek medical attention. Seek medical help. Mugone kurapiwa. Pane kuchengeta zvirwere muchiti kwai tiri kuroyiwa. Hapana munhu ari kuroya vanhu. Number two, kuvanhu vose vari kudiaspora nevane hama. Pane vanhu vanototora kuti inini ndine mubrother yangu, inini ndine murume wangu ari kudiaspora, ndipeiwo court. Guys, let's get our quotations and put our lives in order. It cannot be nice. It cannot be today. It cannot be 10 years from now. Asi musi zvinoitika ngautiwane tiri pari right. Zvamufanira kuuya kwaJesu kwai kuchaita sembavha. Kuuya kwaJesu kuchaita sembavha. Ndozvangofanana nekurufu. Runoita sembavha. Kwaiona Oliver Mtukudzi usingafungiri. When you least expect, and in most cases when you are super broke, ndopazvinoitika. Ngatisei vana mama vedu, ngatisei vana daddy vedu, ngatisei vanhu vose vari beneficiaries around. There are some people that you don't know kuti they are your beneficiaries. Wait till they die. Ndopaunowanza kwai ningafa takatomira mari kubva kwauri. Especially imwe kudiaspora ende munoziva pressure yamunayo. Saka musaignore. Handiti muri muchitima muchibva kushift ndoziva kuti zvimato wane kunditeerera. Musakanga mauklicka link mupiwe quotation yekudiaspora insurance. Vanoda dzimba nemaproduct. Musadhligwa mari namakuruku ari kuZimbabwe. Munodhligwa mari nemakuruku ari kumba. Tozaka koko zvinacho.
unodligwa marini makuru kuindawa kaviri katatu tichingoburisa mazimarimba ichingoitwa majokosi ungauka madlokosi muchivakigwa madlokosi navanhu endai kufabsa muvape project vakakumanageri they know what they do and vane materms and conditions ekubhadhara you can even pay in 3 months you can play in 6 months tinokutendai guys nekuona kwamaita mwari vakuitirai zvakanaka tichadzoka zvakare and don't forget to click the red button and subscribe so that whenever I post you get a notification vamwe vari kuti kwaititaurire chirungu ina handichachigoni